Say guys for the people. Sandina madam avo varapo man's man is here. Mairune. Kwa murora mbuya is man. Ndo Mairune avandi Mairopa. Taure mati. Sanda vaona madzimai achibva kugadeni. Achibva kugadeni. Saka murivo uyo because sekuru wangu asina murivo takazviona nezvoti murivo wapera. Saka ndobva ndati munotekesa murivo here zvikanzi ndobva asongwa kumba kwabva. Saka ava ndo vazonditengesera uyu. Asi avo madha ava vari Mairune avo ndobva vati Mairune batai murivo wenyu. Mano ndobva taura chinje Mairune. Munondipira gogo murivo. Ngadai mama kasira kundipashi. Vakasira kundipasa ndatenga. Samuro ava vati muroora wagogo wameno paukama hwavo. Saka wese guys. Kuroti kupuwa kwagogo kupuwa kwedu isi mashe mari yenzi tozvitenda. Mairune muri sezvenye dai pakaona vanokupenya nguri $5 mashe mari yenzi mboa bless one mazimuri watapuwa tingofamba murodi nemuroora muroora pakuti kudizhe mwana wao ndakawana yova owe ku first marriage amaita basa ndonovaudza kuti Mairune vandipa vanoda kuvapawo $5 yedrink mondibata Mairune handizino njendo zokubata ikupi Mairune vanobatika iko kunokuta muchiuya kumba kama kuya munondi especially mwana mota yangu munombouyawo kudanika pangu pane wane kublessa you. Alright. You never know. Avandi guard. Guard Paramount senator. Apa magrosa tichipa chibage mangwana Saturday kune vai vane nzara vari kunetseka machembere ngavauya tivabatsire. Aiwa imimi munogona kuwana muchinge masvika. Vana mbuya vanowana ndizvo. Vana mbuya vanowana. Saka nhasi muriwo totonotsvaga pokuisa pokana at least hakusi kupisa indofarira tsunga. That's my favorite vegetable, tsunga. Ndo yandinofarira singaiti pambiriwo yangu yese. Farira zvinhu zvoti shwa mukamwa umu. Aiwa ndizvozvo ndo usinganyanyi kupinda sauti yakanyanyisa kuno. Ai ndofarira munyovhi netsunga ndo zvinhu zvangu. Saka maita basa Mairune mukozobuda muchibhoya muchionawo mbuya muchididi hama zvati kunakira. Aiwa zvokudzwa. Guys for the people, skali muriwo ndo yakawanda. Zvakaita ndaona vanhu vanga vane mirivo. Saka vanhu vacho ndobva vanhu ndokuyekera. Uye une mavhu amanongo. Toribvisai. Vanhu ndokuyekera ndokubva ndati chega nditenge. Saka pavanhu vanga vari papo pane munhu anonzi Mairune. Saka Mairune ndobva wati iri kwezibhanduru ziguru ndo ratazopuwapo zvandaimopa vamwene vangu Mairune ivavo ndaitaura musiwa ndakarayira muriwo ndikati mozvituma vana ine muguvera oi mugova bachimara juzi maenderesa uya nevana kumba ane juzi ravo riri kuko ndokwamaiti munombopota muchinovasiya ndemuroro vakupai murivo saka sekuru vabheka sekuru vanobika sikani bhebhi ravo riri palongsaidi rakatopakurirwa guys patoda sadza neiwoyo tsunga ida tocheka muriwo wangu bhodha asiratorwa imwe aina kutina vazouya akati ndanga ndabatwa nehope ndikati ndida kurara zvandiri ndaida ndakanzwa kufara asi but ndisauya manheru handanzwa muchiseka achambomwa zvavo tii saka muzuro patakatenga mukaka takazoona wakakora taudzosera nhasi saka papa ndoda kuti ndichekere mavheji andikangika ndikasadza ndibvuwe handizvipoto zvakachena izvo ndokangira pai mune chingwa here mukati orechi kaiuya gonditira ndichicheka handisi kuzofa nenzara nemuriwo chechingobvuwa nekanyama kedu zvatakakita nyambuke musiya tabhoirisa zova tadya saka nhasi kachatisevha futi manheru ndizvozvo saka nemavheji edu tanaka apa chatasara nacho manje madomasi neuyuzvu nemaonye ndo achaza kunokuva nokunogaiska vakabatana vanomira zvavo right imagine kuti 2 seconds
hanzi ndichana muti kugouya kakanzi ndichauya Alright. Haasunonga chaizvo. Anokudai chaizvo kanzi mumapazi bhanduru ziguru. Saka iripo guys for the people vanenge vachizoda kungoti muroora mambomuona. Vanenge vasipava ndikasara ikoko. Mabati handinongoitiwa kunenge mabati handiitwa nemuroora wangu. Alright. Hatomutenda. Saka patasvika chirege ndoda kubvuwa kasadza ndokandotoda nezvako nhasi. Bye bye.